ndindoitwa Thomas Kwanzo. Ndindakwira Fidelis Jaji. Rinoda kuti vatora mwana wangu. Mwana wenyu musikana? Under age. Fidelis wacho ari kunema? Fidelis ari kumushaka akaenda kumushaka kwakamuwambiza kuita akaenda akaenda kumushaka mutaika mosa akapanika akapanika mubhatisa takatizogona kumara sisina amborani mwana wenyu mwana wacho manda age ari chii mukurongo? 16 akasvitsa 16 musi wa 14 angaita fomani? angari form 4 pachita akanyora? Master anyora? Angari form 4 lini last year? this year. Mimba yake ni mwezi mingani? Akafonera mai akachiti ne 1 month. Amai manje mazvimirira isusu tinowanzo tine mutongoda kuti topa munhu anouya wega kana vanomuvanza vauya vaenda kumuwandisa toda kwizira grafu kuti vaudze mwana wavo vaisire mombe dzavo 6 1 ndekuti amai ava vazomirira mwana wavo iza kwaari kasi kana mbida totonga mwana wenyawe toisa muswa 2 uyu Fidelis aigara nababa wake kupi kuya kunoku akaita akatoya chiya zvekuona kuti kuzoshanya zoshanya saka paaka zvese zvasingatozvizivi kuti aitomboda kutombotiza kudi akazveni zvakuzotaurwa naiye akuita kuti nini upenyu hwangu handomene ndandine mhosva yandandinayo ndine mhosva yandinayo zvadaro tumwe takagara dzinenge 3-4 days mandadedzwa nasisi vangu tiri vapiwa varipo pasera akati kumba taparwa mhosva Fidelis muna mudare muswa 2 vaina Fidelis ababa wake nhasi tangoibata toti Fidelis avaina baba wake mazvikisisaka kasi handi kunoziva zvatinoita mwana wangu wakuenda social welfare waine tsamba uya kwamamba saka munoda kuona tsamba iyi tsamba yakawaya hatitoda tiite mashortcuts nyaya dzese dzine chokuita nevana tinoda reference record iriko kusocial welfare kupolisi mwana akatestwa akapuwa mapirisi ovauya handiti saka ngazvive zvine reference ana chikoro musaite mashortcuts toshiba musaite mashortcuts nemapurisa ese nyaya dzavana adi ngazvive dzine mareference from social welfare handiti muna muswa 2 musafunga ndakuregererai toda kuti mwana auye dzimwe nyaya dzinotaurika but nyaya dzakati vana adiki hadzitaurika iye asipo anyway,